Muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Zita ndinonzi Simbi yebasa. Tiri kusangana nasu uno rimwe zuva rakasiyana nemamwe mazuva. Tiri mu Sly Media TV studios tiri kuno kubhindura. Ndokuti takakuudzai kuti head office yedu takaishifta kubva muHarare tichienda kubhindura. Tinoda kuintroduce zvekare nasu uno mukomana anonzi Tatenda Mapiri. Wandogara nchitaura behind the scenes ndakazwa mwana wakutaura kuti imbotiudza kana kutiratidza Tatenda wacho makamuona uyo zvakare achitaura nesu achitaura nelanguage yechichewa. Toda kuti timu introduce nasu unoyo mubva mamuona mubva mamuziva chiso chake. Tinotenda zvikuru kwazvo. Yese Tatenda. Maswera Sly macho mabonji bonse zinayanga ni Tatenda Alphonse Mapiri. Dzina ranga ndi Sylvester Tapfumane. Ndagona. Mbona namikira kumubonani namikira pa opportunity amene matipasa lero. We thank God yamikira Ambuya Mulungu pavose pamene tichita pano pa Sly Media TV. Tinotenda ndiye Tatenda Mapiri wandogara ndichishanda naye ari behind the scenes. Vamwe vangada kuziva kuti ndiani ari kubva nekupi achienda kupi. Tatenda ungatanga nokuzivisa here vanhu uchitaura nerurimi rwatinotanga kunzwa uchizotsigira zvako nechinyanja uchitaura kuti iwewe ndiwani wakabva kupi uye mumedia wakapinda sei. Tinotenda skoro. Okay, inini mazita angu nonzi Tatenda Alphonse Mapiri. Ndakurira mu Glenora Bio ku Harare pa 6166 Mango Street. I think ndiko ndakakurira ndikazodzidzawo pa Ruveneko Primary School pa Glenora papa. Ndazoendawo ku Prince Edward from Form 1 to 2 ne scholarship ye cricket. Ndimva ndazobva ipapo kanodzidza ku Tafara One High as a captain of cricket futi koko. Batazo koko after tapedza chikoro bataenda college media ndopatakatangira media exactly yakatangira kuri ku church interest ye media. Then kuzobva ku church I advanced kuti tsvage ruzivo rwakunyanyisisa manje ndopatakazotanga kudzidzawo zvemedia. Then after that azongoshaika kumberi ukuthi ada kuti tinograduate. Patazongopedza zvangu nenyasha dzaMwari patazonoshanda inonzi 6 Richard. Madays wayanga one of the biggest online, I'm sure you can recall Mukoma Sly kuti ndovaipisa vacho. So ndashanda ku 6 technical advisor and then more into live streaming and video editing. Nema motion graphics, ma graphics, ma design, ma artwork. Those are the nyanyo special nazo. Tingade kuziva kuti interest ye media yakanyanyuya sei. Chino chawagara uchingofarira here kana kuti zvinhu zvakazongouyawo nekumanikidzwa kuti wakangogarawo padhuze nemoyo washaya zvekuita ukangotanga kuti alright rega nimboita zvauri kuita. Media chinja angozarwa chiri muropa mangu because I remember ndiri form 3 pane zandaita ndaifarira zvekuita DJ chikumba zviya zema DJ ndo mateza aipisa na jalavu zingaita. So mundaraunda ine link nekwairidzirana ana jalavu. So vaingondiona ndingoenda ndiko kutenga computer pa ndachimbo kuti unoita zvinhu zvakuka ngomira itazo chikori pamba ndingobhadhirawo kumapati ziya zveupana. Then vararo ndinotochigona ichi pasina akandidzidzisa ndatotamisika ndakutorawo mamidin ndakutogadzirawo tumabits inspiration atanga zvekuchikoro tachizoendedo kunowedzera knowledge but chinjanga chingori mandiri kubva ndiri mupana. Vanhu vangazoda kuzivawo kuti pane mutauro uri kubudawo zvekare wekuti uri kutaura Shona, unotaura Chirungu, unotaura Nyanja. Kutaura Nyanja kwakauya sei? Nesene kuti Mapiri kana tiri muno muZimbabwe inenge ichizi Mapiri, but our actual surname is Piri, originated from Zambia.
ndo kwayakabva ikoko, but maparents anagogo naSecurity vese vari muno muZimbabwe. Then inini ndakazodzokera kuZambia nekuda kunyatsoziva kwakabva rudzi rwedu kwamapiri. Then ndo wandazoendawo kuZambia, but anogara ikoko kwamsiwa for 5 years ndiriko nemhuri yangu ikoko. Ndakazodzoka hangu muZimbabwe 2026 uno, ndaona kuti ndaida kuziva, ndakazoadvisa palanguage iyo Nyanja, Tonga, Vemba. I'm sure muno muZimbabwe kutaura Tonga. I'm well versed in Tonga, I'm well versed in Nyanja, so ndo matangira nyaya yekuziva chirudzi chinonzi Chinyanja icho. Ndaika wataura zvakawanda zvaunokwanisa kunge uchiita mumedia, but speciality yako kana kuti paunonyatsonzwa unatsofarira chaizvo kuti apa kana ndikabata apa kuti ndine ndatobata mapatsi. Video filming neediting takarara tengeso mukangotivunza kuti kana video radai so paediting tinoita sei, tichirota togonongokuudza kuti enda unobaya pakati nemamotion graphics, meaning kuti kugadzira maadverts kuti anyatsobuda zvakanaka zvepaTV, standard repaTV riya. Ndo kwedu chaiko izvi zvinhu zvevaadverts neTV production. Ndanyanodzidza patakambosenza neENCA TV yeSouth Africa, ndiri under 26 cricket, ndopandakanyatsoadvance skill yeTV production, because vanhu vanga vari more professional, they are very accurate in their things. So pamwe pacho wetonzi ndikuda chakadai na director, and then ubva watongorova exactly zvinhu zvacho zvavaida izvozvo. So I think video editing nefilming presented nowadays, I think ndopanda kutopinda zviri, but kwandandiri more yanga iri video editing nefilming yacho, kubata kamera nekuzopedzisa production, ndonga kuri kwangu chaiko. And then for my audio music production ndandiriko zvezoti ndokwandakatangira ziyo yanga iri kuvideo. All right, going forward, where do you see yourself maybe in a year's time media? I see myself in the year's time, or at the end of this year, one of the most prominent Nyanja presenter and the best video producer in our company here in SlyMedia TV. Maybe I'll be holding a certain position to train other employees and to advance the company to another level, bringing new techniques and new style. Experience yako uchingotanga kungouya kudzoka kuSlyMedia TV, takabvenge tichishanda newe usati waenda kuZambia, and experience yako uchingotanga kuuya muno takabva tanopinda muchakasara muguruve. Tell us your experiences dzekugara musango kuguruve. Experience tichingosvika chete tabva tangopona kuti Mukoma Sly tasvika muZimbabwe, varonzi kune iri kupisa kuno Monday. So I did not hesitate kuti kunokabva nyaya yemhondi chichi, ndangoti ikoko ndokunogona kutosimudza zita rako. Tatongoenda ikoko. The experience was quite very overwhelming and exciting as well. I learned a lot. I remember there are certain things that akasangana nazvo ikoko, and then kushanda padhuze nevanhu vemutemo izvi. I learned kuti vane rimwe side ravo ravanaro rakasiyana neratakakura tichiziva isusu, rekuti vatori vanhu vanenge isusu, vatori vanhu vanotoda kuzivawo kubva kwesu, isusu tichizivawo zvavanenge vachida kuti tizoshandidzana pamwe chete. Takaona mukana wokusvika pamba paGogo Zvitsva, wanga usingatyere kusvika ipapo, considering kuti patakati tichiita mabasa ese taingonzwa mainterviews nehama neshamwari dzavo dzingotaura kuti Gogo apa mushonga mahwani. Wanga usingatyere kuti wanga uri camera person editor paproduction iyoyo? Kupanga because ndakaona chinhu kuti ukatya muindustry yedu yemedia iyi hakuna kwaunoenda. Panotongoita zvinhu zvivindi zvisina kamwe vese, ndopaunofanira kutoti uende.
kuzi ndozoti vanhu orotomboti muroya roi munhu achibwana kana kuti hakuna mushonga unobatira pasi chironda. So vanhu vaya patakasvika pana Gogozi patakasvika nehama dzavo, and then takaita takava approach in a lovely manner yekuti ivo vakafila kudiwa, maona vamwe vanenge vachivaregister system but vanosvika neAmbuya vanenge vasina ivo, so vakabva vati ivo. So patakatobva ipapo vakatobva vati mablessings vakati kuti vana vangu pamuri kuita muitiro zvakanaka naMwari. So it was a moment navo munhu atori bo tizozive hedu spirit yavo, but zvinenge zvichitaura vanhu nezvandinoona inini zvakatosiyana. Tichitarisawo zvekare patakasvika ipapo nebasa ratakaita neresponse yakazenge ichiuya nevanhu vachitaura same thing chauri kutaura icho kuti Gogo zvitainga vanhu vari kungovashora nyaya yengoti munhu akunzi muchembere saka angonzi muroi. Tinoona kuti vanhu vazhinji vakavafarira paFacebook. Wakazvionawo sei? Ini ndakafara kuti yes, vanogona kunge vari Ambuya vemhondi, but pane picture vakaratidza kuti even imo muzukuru wavo, but ivo vakamudishonor kudhara because vakatomboda kutombouraiwawo naanimal vacho. Matauriro avaita kuti animal paakabva pambiri inini ndiye munhu angari close kuna Gogo zvokuti paakabva kuna Gogo vakasara vari broken, Gogo vakasara vasina munhu vaainaye. But patakazoita story tikazoisawo pamidzi ndakafara zvisingati because pane vamwe vanhu vakazonge vakusympathize naGogo, not even only pamedia but physically vakutovabatsira nezvimwe zvinhu Gogo zvavaichema nazvo kuti onai makanditoresa mukandiisa kumapurisa nenhau yemunhu wandisingazivi, manje ndichadyei, ndichararama nei, handina kutombowana nguva yekuri, but vakazokwanisa kuwanawo vamwe vanhu vabatsirawo noti vari online vachitofonerawo SlyMedia, tikakuendawo kuna Gogo vanhu vobva vabatsirwa. Ndakazoita nemuzukuru wavo vachiti makaita basa singaiti, vari kubatsirwa ipapo vakatobva kutotengerwa zvimwe zvinhu zvavaifanira kunge vachishandisa every month. So Gogo patiri kutaura apa ndikuti I think zvinhu zvavo zvinenge zviripo nowadays. Aiwa, zvinhu zvavo zvinenge zviripo zvatobvo nepamusana pekuti kune ma-well wishers ari kuvafarira, ari kuvabatsira, like you are saying, vatofavhorite yevanhu ngoti musavenge munhu kuda kuti chembere uyo vakataura kuti eni wamuri kunditi ndiri kumupa mushonga uyu. Ndakapedzisira kumuona makore 2 years ago achangobva kujeri. Saka zvekuti vanhu vazoti ndiri kumupa mushonga kwakutaurawo kwavo, ende vairatidza kurwadziwa kuti ndo vakaurayirwa mwana wavo Grace pamwe chete nevamwe paya pamba pavakaurayiwa vari 5. Takasvika tese kuti pamba paya patakainterviewa Timothy achiratidza kusuwa nebasa rakanga raitwa naivo Gogo. Vararatidza kuti kutorwa kwavakaitwa nemapurisa vachiendeswa kunochengetwa kukembi yemapurisa yanga iri for safety reasons, kuti vanhu vakanga vakuti toda kunovauraya because ndo vari kupa mushonga mwana muzukuru wavo, ndo vari kumuchengeta usiku iye achitsvagwa nemapurisa, ndiye vari kuita kuti adisappear. So izvozvo ndo zvinhu zvavaitaura ndo zvatakatorerwa nemapurisa kuti tinochengetedzwa, ende zveshuwo enimo achingobatwa vakabva vaita se vakabva vadzorerwa kumba kwavo. Asi ndokwavanga vakuchema kuti 17 days dzamakandichengeta ndiri munhingirikini ndiri kumapurisa, ndakaona sora rakura zvokuti handichatorigone kuti ndinge ndichiri shanda. Saka amene kuti ungatichi kuvanhu vedu vakatarisa paSlyMedia TV yatekeshera nenyika yese iri kukura, vanhu vari kusubscribe. Going forward vanhu vangada kunzwisisa in brief zvawanga uchitaura kubva pakudzidza kwako, utitaurire munyanja nekutitaurirawo zvekare briefly experience yekusvika kwaGogo Zvitsva kwatakaenda tiri teso. Okay, no problem. So zamene tenzokamba kuti in experience amene ndinapezeka naye vepeti naenda kuona Vambuye Gogo Zvitsva inari experience yabwino maningi.
chifukwa Gogo Zvitva anari kuvanamizira kuti ni mufiti, but imamene ninaonera ine Gogo Zvitva si mufiti yayi. Maybe ningakambe chabe kuti ni mayezi amene aenda pasogoro. Mayezi yabo mu Africa timasei amene timakamba kuti muntu ari mu family akayambokura mayezi yake aenda pasogoro, vantu vamamba muitano kuti ndiye mufiti amene alowa family yonse. But iyayi inikamba kuti Gogo Zvitva ni muntu chape wabwino, vanari kurira chape kuti anymore anakungenesa mu mavuto yamene sivanari kufuna. Mu mavuto yakauti vanifuna kuti vakaende munda wao, but kangiwa mulandu wakoti vakapokola vanabwera vavatenga kuti for security reasons, then vanavapereka kuti vanavapereka ku refugee camp, ku police, kuguruve kwamene kudya. So vinabwera vachitika vanangara so vanatenge Gogo vanatengana masiti amene vanari kukamba vantu vamu community kuti uyu nge amene apikira anymore kuti azidya so that akapaya vantu bwino. But vantu vanja vanari beti chiri chonse choipa, vanari bechiri chonse amene vanari kuchitana anymore, because vanari kuti ma victims amene anari pa line ya anymore yofuna kuvapaya. So vanapira chonse vava maningi kuja sister mimi napaiwa na anymore pari vana vari 5 panapaiwa vantu vari 5 paja anari mwana wa Gogo Zvitva. So Gogo Zvitva mbere bwino na vanhu vachika muzukuru wao kana mbere bwino pa zvintu bonse pamene anari kuchita paja. So vanenge muona pa SlyMedia TV chendizani pamozi ya Zvitva vanafune kuita vintu kuti vichitike. Uyu munyamata anachita vintu zvake ega, kuchita vintu zvake kapena ni rituals amene anari kuchaja, because tinakungana mushemushe amene anari kupaya vantu paja vanari vintu vanari kuchoka skin yavantu maybe na blisters, meaning to say pakapaya muntu ngaindopezeka kuti tenga blood, tenga ma private parts, tenangoenze tenga mutu wa muntu ibintu tinapindera pamene tinari kuenda kuma indications kuja kuti anymore anari kukamba so anari kukamba kuti muntu wa muntu uja ndi Nadia. Imagine muntu nomo Nadia mutu and then uzachachana anari muntu anari aribe mutima wa umuntu aribe mutima wokudzira anzake anokupaya vantu amene ninachita analysis kuti vantu vambiri vane kupaya vanari vantu bururu vantu ni vantu vani family yake chama. So aba vantu atiziva kuti anopayira cha maona anopayira cha apa tiyembekeza kuti madetsi avakakola kumakoti vamufunze kuti iwe unari kusevenza ndani, because nchito amene anari kusevenza anymore nchito zamene muntu tungachiteweka, because pari mwana anakwanisa kupurumuka anakamba kuti anymore se anari eka anymore enzosevenza na vantu vena maona iyi information inatoka parivuja mwana amene anagwira anzake kana kuti vasakambe pamene panari kupaiwa vaja vantu vari 5 maona. So uja mwana kuti akari mutraumatization afunika vantu vamene vangakambeko naye, vantu vamene vangamukansolinge so that aurure vonse kuti vamene vanari na anko vake anymore vari kuti ngavazivo kati vaona kuti uyu ni chite. I think in short the experience amene ninachita kuti pamene muri vamene munatandizira pamawowisha Gogo Zvitva ambuye Mulungu amudariseni mupitirize na nchito kuti vamene muchita vita Mulungu azamudariseni, Mulungu azamupezerani vonse vamene munachita. I think the information amene ningapase pari story yao ya aiwa tinotenda zvikuru kwazvo nekuti pabrief yawatipa mururimi rwechinyanja tinotarisira kuti tichagara tichizviita from time to time. Zuva ranhasi ranga riri zuva rekuti tiintroduce mukomana anonzi Tatenda Alphonse Mapiri kana kuti Apiri ndanasoko ava uchiona kana ende hama dzaanymore saka vanhu vanofanira kuziva kuti aiwa ndizvo chaizvozvo uri hama yaanymore yo urera mutupe umwe chete
Muri yeZimbabwe tinotenda sikuru topota tichishanda pamwe chete kana mune news dzinenge dzichiitika kwenyu kwamugere vari kufara, vari kutaurawo kuti SlyMedia TV kubva patanga kuadvertisa nemi zvinhu zviri kutifambira, zvinhu zviri kubuda zvakanaka, nekudaro aiwa ticharamba tichidzoka nemiwo uyai muzosubscribe paSlyMedia TV. Isusu takasunungukawo zvekare kuti tiende kunzvimbo dzakasiyana siyana, kwete vane mabusiness chete, mahombe kana madiki, mukuuya kwatiri zvakanaka. Tinotenderawo zvekare kuti ana sekuru vanogona kunge vachishanda mabasa kwete kunyepera kwete zvemadhirama zvezvo, vagouya kwatiri kuSlyMedia TV tovapa mukana wekuti vaadvertise kwete zvoti vabire vanhu. Touyawo zvekare vana madzibaba vanenge vada kuadvertisawo mabasa avo kuti isusu tinoita zvakati zvakati, tinobatsira mhuri kupa mazambuko tichiita sei pane zvataita ana madzibaba Petros ivava, zvataita ana madzimai Nolini, zvese zviya izvozvo ana madzibaba Masango takambovaisa panapa, mukana iwoyo uchiripo. Uyewo zvekare tinotarisira kuti gore rino ra2026 igore ratinoda kubatana semhuri. Tobatana sei? Pekutangira ndepekuti hatisubscribei kuSlyMedia, hatifollowei mapages eSlyMedia, tikuti vari kunzoko vagotisapota mabusiness kana macorporate vanofanira kunge vachiona tine manambers akawanda. Sei ndiri kuti tinokwanisa kusvika 1 million paYouTube, paFacebook? Inyaya yekuti ukatarisa mamavideos atina, kuti rimwe video rakaposta 3 weeks ago rakasvika 1 million, asi paFacebook tine over 507,000 subscribers. Ko takasvika sei ku 1 million? Ora tomboti vamwe vanhu vairipita handiti, asi ngatitarisei kuti vanhu vese vava vakasubscribe kuSlyMedia TV zvinoita kuti tiwane support yemacorporates, tigokuunzirai bhora rinoda mari yakawanda kuti tiri filime, noti tinoda kuru yakawanda, tinana tatenda ivava tikuunzire mamwe masports, zvinoda futi kuti tisupportwe nemacorporates. Takuwana mari iyoyo zvinoita kuti tiexpande maoperations edu, titenge dzimotikari dzokuti tikwanisa kusvika kwese kune manews munyika yeZimbabwe, tichingodaro nekuda titori mukana uno wekuti tingotaurawo zvishoma marengene amenoti tatenda kwadi kuwedzera kuti chiipa nezveadvertising. I think to those amene vafuna maadvertisement yavo, amene vafuna tikavapangire maadvert, bwerani kuno kuSlyMedia TV tiri na maadverts creation yamene abwino. Tingayambe kumupangirani kuchoka pamascript, screenplay, kana mungati mufuna kuti tibwere tikamuinspireni pamasites yanyu, we can come there tamuitirani maadverts yanyu from scratch. Nikamba chani ndikuti chiko ndikuti kana mwine maadverts amuda kuti tikuitirei imini as companies, small business, either uri mu street, either uri nekashop kako kadiki, either uri business rako hombe, ndikuti uya ndikugadzirira advert kuno kuSlyMedia TV. Atikurovera maadverts maclass maadvanced adverts amene atinorova isusu kuno kuSlyMedia TV, like mamwe acho atinenge tichiisa pamavideo edu aya akagadzirwa kuno kuSlyMedia TV. Hakuna mumwe munhu akagadzira, but muno mumastudios edu eSlyMedia TV. So trusted brand SMTV, kana uchida chinhu chakanaka uya kuSlyMedia TV, mileage yako aizoendere mahara. Tinokupa assurance kuti edu tikarisa kanhasi ka1 chete unofanira kufonerwa nevanhu vanopfuura 100. Ukasafona vanhu vanopfuura 100 Mukoma Sly tinoita sei?
tobvisa video racho Alright. kuti hatichabatsire isusu but tiri kutoziva kuti we guarantee return of investment pavanhu vese vanenge vachiadvertisa neSly Media TV. We are having a huge number of viewers on all our platforms paYouTube. Tiri kuisa ma40k 60k paFacebook ma200,000k tichikodaro chingotipindawo nestory. Imagine takabatanidza video advert rako takaribatanidza nestory yedu iri kupisa. Iwewe kayo hazvimbotora nguva kuti uwane maclients. Vamwe vanhu havasi kutoziva kuti uri kupa maservices auri kupa nderapi, kana kuti muri muconstruction munoisa matiles, munoita painting, munoita roof, muri macarpenters, kana kuti muri mamota mechanic, maauto electrician, vanoisa vanosinka maboreholes, vanotumira mari, money remitting kunyika dzakasiyana siyana muno muZimbabwe. Bhizimusi rese tatenda rinoda kuti advertise, nokuti vanhu vanogona kunge vasingazivi kuti une chii chauri kutengesa uye unooneka uri kupi. Yeah, ndizvo. So ukasa advertiser hakuna kwaunoenda. Hakuna kwaunoenda. Big companies kugona kupa example yeCoca-Cola yakatanga ndisati ndazarwa. Tese tiri kuona tisati tazarwa, but nanhasi vachiri kuadvertisa business ravo. Kuinini hangu hangu ka business kangu kekuweredha handi advertise. Ndobva ndafunga kuti ndinomuka ndakabudirira Zvitva. Asi ndikango vanhu inini ndinogadzira maadvert, ndinoziva kugadzira maadvert, matoziva kuti kana ndaadvertisa dai tinoenda kuSlyMedia. Advertisement yacho uya tikuitire zvinhu. Tinotenda uya tikuitire maadverts ako. Zita ndonzi Professor Tafumanei, ndakamirira Alphonse Tatenda Mapiri. Kwanhasi tinoti ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinonakidza, zvinodakadza, zvinofadza. Tikunzira machief Butu, vana chief Nyamaropa, ana chief Nyachuru, zvokuona pano paSly Media azvipere. Chinopera mabundles. Tatenda. Bye bye, tosangana next time.